as he prepares himself to get into ZANU-PF Central Committee. Wycliffe Chivayo is now working towards buying himself his doctorate from Doji, a Nigerian unaccredited church university that markets itself as based in the US. Sanamina mashoko buda panguva inoi ari kutaurwa panguva nezvinzi Wycliffe Chivayo panguva inoi oda kupindawo zvekare muCentral Committee. Mashoko ashamisa vanhu pamwechete nethis document riri kutendera pasocial media. Don't subscribe or like it on the bell icon. Tipinda panguva inoi paenda Blabi anoposta kuti Chivayo mamwe pictures ambokona mudanira achiti Heart Bible International University claims to be an online faith-based institution offering various programs with a global reach, often connected to Nigerian Lagos. It describes itself as a global institution offering certificates through PhDs. Notably, in at least one widely publicized instance, a public figure, e.g. a Nigerian entertainer or a public personality, claims to have received a professorship from Heart International University. Investigation by media outlets revealed that the professorship was in fact from HBIU, described then as a religious institution, not a conventional secular degree granting university. Anobva posta this picture muri kuona aiwa ari kubva ku the same university panguva inoi ichigranda Wycliffe Chivayo aiwa another certification. Mashoko ari kuda panguva inoi ari kuonekwa kunzi sezviri kutaurwa naBlabi panguva ino achinzi aiwa this is a move towards Wycliffe Chivayo aiwa co-option into the Central Committee. Amen. Mashoko ari kuda panguva ino ari kutaurwa naBlabi vanova mapolitical commentators. Mburidza mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section metu muzwa mafunguro enyu. So subscribe or like, on the bell icon.